isusu hatisi kushanda nenyaya yetsamba yakanyorwa naTsvangu, asi chatinacho chatakaona pachireva veti opinion yakapiwa vaChavangu nevanonzi vangange varivo maguta vachiudzwa kuti vanogona kusava varivo voga vanova ndivo muridzi vemusangano. Pari kubuda yekuti zvanzi makore enyu executive inotungamirirwa navamire yakanga ichitungamirirwa navachamisa yakaigadzwa muna Mei 2019 nguva yayo yapera, asi yobva yazotaura kuti vaChavangu vakaitwa secretary general musi wa21 January 2022. Mukazvitarisa izvozvo munoona kuti isusu semusangano weTCC takasangana musi wa22 January 2022 paNational Council pakanga pasina vaChavangu, ivo vachitobvumavo kuti vanga vasiri party leadership. Saka ipapo pazvakaitika izvozvo zvemusi wa22 hapana pakaiswa Masquera same Zimbabwe, welcome to our channel Zoom Confessions and Deep Secrets. Kana karike kutanga kokuya pane no channel, please don't forget to subscribe. Kana chingwa subscribe, but don't forget to comment and share this video. That's more Zimbabwe takubuditsai takuigira nyaya yabuditswa ne ma members the Citizens Coalition for Change amunombera mushe mubato CCC zvavakuburana vavakunetsana nenyaya yasingezo Shavangu yari kubuda achitaura iye achiti vanhu vese vari muCCC vane zvigaro vakaelectwa mugore 2019 Congress ikaitwa kuGweru, hanzi their term of office yapera, hanzi varifana kumhanya kuti vaonekwe vachita reclaim ma positions avo through ma-elections achaitwa kuCongress. Asi zvirunzi zvakare Shavangu ndega ari eligible as the interim secretary general, chirava kuti he's the one afana kubenefita mari yakabudidzwa negovernment under the Political Parties Funds Act. So kutaura kwatiri kuita zvinoomera mushe vari kunetsana, vanhu veCCC vava kunetsana vachitaura vachiti Shavangu akuenderera mberi muri Zimbabwe. Vanobuda vachikomenta vachitaura ivo vachiti they are going to regret kusiya kwavakaita Chamisa achibuda muchigaro. Chinzi kutaura kwatiri kuita opposition yafa, havakwanisi kucontesta nemamiriro azvakaita disorder irimo mubato the Citizens Coalition for Change haina kumera mushe. Tinade kuwesta nguva inoita kuti mungonzwa zvataurwa pamusoro penyaya yemwamadzo zvamuri kufunga mucomment section. Pari zvinotisu hatisi kushanda nenyaya yetsamba yakanyorwa naTsvangu, asi chatinacho chatakaona pachireva veti opinion yakapiwa vaChavangu nevanonzi vangange varivo maguta vachiudzwa kuti vanogona kusava varivo voga vanova ndivo muridzi vemusangano. Pari kubuda yekuti zvanzi makore enyu executive inotungamirirwa navamire yakanga ichitungamirirwa navachamisa yakaigadzwa muna Mei 2019 nguva yayo yapera, asi yobva yazotaura kuti vaChavangu vakaitwa secretary general musi wa21 January 2022. Mukazvitarisa izvozvo munoona kuti isusu semusangano weTCC takasangana musi wa22 January 2022 paNational Council pakanga pasina vaChavangu, ivo vachitobvumavo kuti vanga vasiri party leadership. Saka ipapo pazvakaitika izvozvo zvemusi wa22 hapana pakaiswa press statement kana kuudza jekerere kuti vahunde vanova ndivo vakasarudzwa vabviswa kuita secretary general pachiswa ST uye kuti vabviswa sei. Ndinoziva kuti mutungamiri weTCC ndivamire uye hazvingagoni zvekuti secretary general ndiwo unodedzera unonyora masekula ekuti takaenda kuCongress. Saka ivo kana uchiva kutonyora urimi ndiwo wakatotonyiwa basa, asi hatingatombotiwa katonyiwa basa nekuda kwekuti vahunde vachiripo ndiwo secretary general. Matambudziko aya inyaya yemari yekuti kana ukange wati ndiri ndega, saka mayongo yamhene yako zviiweyo, asi imimi vaziri mukati muzvitarise kuti zvakaitwa nevakashandira musangano wese nezvatina zveiko zvino kuti tine maMP
nemakanselasi. Mari youya yoenda muhomwe memunhu mumwe chete. Mari inobva kuhurumende haiendi muhomwe memunhu, inofanirwa kuenda muhomwe yebato. Kana isingashandiswi nebato, zvaakureva kuti ngaitototi monumentary ndokunonzi kupa. Neanenge akupa mari anenge atoita nonzi monumentary, nekuti uri kupa munhu uchingomupa mari kuti idyiwe. So nyaya iyi iri kuvhundutsa vanhu vanenge vasingazivi bumbiro remutemo weCCC party. Leadership iripo yakanzi kuri kutorwa kubva Congress ye2019 patakavhota mugwero. Takavhota musi wa25 May uri usiku, maresults akaannounce musi wa26 May makuseni. Zoreva izvo kuti musi wa26 May makuseni musi wa2024 vese vatakavhotera kugweru term of office dzavo dzakaexpire ipapo ndo zviri pamutemo. Asi constitution yedu inopawo National Standing Committee mukana wokuextenda kana ne6 months within the 90 days of expiry. Zvinova zvisina kuitwa neleadership iripo izvozvi inotungamirwa navanyowe. If you check kuti from 25 May kusvika nhasi muna September 90 days dzadarika, zvinhu izvozvo zvisina kuitika. Zvinongoreva izvo pamutemo kwakufanira kuitwa imwe legal process inoita kuti tikwanise kuenda kunosarudza vamwe vatungamiriri kana kudzosa ivavo kana ruzhinji rwemacitizens ruchifarira kuti varambe vachitungamiriri. It becomes factional. Isi tinotaura tiri vatsigiri veCCC, we don't follow individuals. Zvakaita tisiyane navachamisa is this mentality of hero worshipping leaders. The position should be party position, not individual position. And at the moment someone comments, "Amuzita munhu waprofessor," ato diveta muagenda yeparty. This is the legal party position. It has been announced munhu akaita seek legal opinion is the interim secretary general. Nese munoziva kuti vaChabangu, senator, honorable senator Chabangu, ndivo pare zvino vari recognized all state institutions. Parliament ndiye signatory, VEC ndiye signatory. He is the leader of the opposition. No one is went to court for leadership yaaffectwa nemachanges aitika kunoti handizvo. Vanozvitaura kumedia kuvanhu vavo vemafaction. Inini pfungwa dzangu ndinototi kuti mari yegrant yePolitical Finance Act iuye itori advantages dzichatirerutsira kuita process yekuti tisuke pakuita Congress.